backfire, we upon them. No more stop, imakatipa. In 2019 vavakazotisikavha kune chirwere vakachitika chinonzi covid-19. Chakangonyuka apa makore mufunge ndasvitsa 19. Vatizirwa nakwaulimi mukoma iva nemushikashika zvese nekantini. Patakazonzika indo kanzuru yakauyawo yakapwanya chaira iko 15. Paunoenda famba nemax polisi sungira max muna nakoma muko 15. From start, break from start, bring our rap out that chaira iko 15. Paunoenda famba nemax polisi sungira max muna nakoma muko 15. Mostaka tesenyika mushonga yoshanyika akunanzi kunzakana empire tatu zvikutika pajoza iri kuraya chance. Haimboti kunda korona inguva yana Jona kunoti noidzorera akauya mushure meibhola kudzoma kunge dhora mabasa emaforena. From start, bring our rap out that chaira iko 15. Paunoenda famba nemax polisi sungira max muna nakoma muko 15. From start, bring our rap out that chaira iko 15. Paunoenda famba nemax polisi sungira max muna nakoma muko 2019. Vavakazotisikavha kune chirwere vakachitika chinonzi covid-19. Chakangonyuka apa makore mufunge ndasvitsa 19. Vatizirwa nakwaulini mukoma iva nemushikashika zvese nekantini. Patakazonzika indo kanzuru yakauyawo yakapwanya zvorosini. From start, bring our rap out that chaira iko 15. Paunoenda famba nemax polisi sungira max muna nakoma muko 15. From start, bring our rap out that chaira iko 15. Paunoenda famba nemax polisi sungira max muna nakoma muko 15. Mostaka tesenyika mushonga yoshanyika akunanzi kunzakana empire tatu zvikutika pajoza iri kuraya chance. Haimboti kunda korona inguva yana Jona kunoti noidzorera akauya mushure meibhola kudzoma kunge dhora mabasa emaforena. From start, bring our rap out that chaira iko 15. Paunoenda famba nemax polisi sungira max muna nakoma muko 15. From start, bring our rap out that chaira iko 15. Paunoenda famba nemax polisi sungira max muna nakoma muko 15. Zvakaita dhedhi vamire pasa madhira vepasi vanatisha yefirisiti yauya nhamo yelockdown kusapinda mutauni kazviye zvechipitipiti.